I'm sorry that. Nyendela miraenda dai. Ndakaroorwa nemurume wangu 2015 patagara zvakanaka. Tabereka vana vedu vaviri. Takazouya pakuzotanga kuzonetsana nemurume wangu tabva kubasa kwataigara uku achinzwa basa akushandira kumwe mabasa. Ndobva atanga kuita zvegirlfriend. Ndobva aroora umwe mukadzi ndokuzondiputira pachena iye kuti handichakuda iwe uchigarapo panopamba. Wakagara panopamba unofanira kuzonga kuti wakagarira vana vako chete. Inini newe hatichaita sei hatichafambidzana. Ndikataiwa zvakanaka ndakaramba ndakagara pamba. Zvinhu zvakandiudza izvi kuti hachandida akandiudza 2024 muri muna February ndopakandidza kudaro. Ndakagara pamba pangu. Kana kuri nhau yekuti hanzi kuchengeta aiitazve apo naapo paanenge ada iye ndopanochengeta ndaimanikidza handaimufoseredza zvainge aita izvozvo zvadaitambira panguva yacho iyo. Takagara takadaro. Yakazouya nyaya yekuti akazosvika pakuzonditi hanzi chibva pamba handichadi kuti ugare pamba pangu. Ndobva azouya muna May imomo aiuya zvomapasti 10 11 12 usiku achindiharaasa pamba. Ndozosvika pakuda kuzondipisira imba ndokuzokutiza pandakaenda pamba apa ndobva ndaenda nopotera pandakapotera ndobva ndagara ipapo. Saka inini nyaya yangu ndauya nayo kunokudaro kuti kana iye akati zvechokwadi hachada nezvangu ngaende akunditerekawo kumusha kuvabereki vangu. Ndonyaya yandinayo. Right. Tinotenda iwe murume uyu mukadzi ndowawo chii zvakaitika ungataurire dare here kuti zvaari kutaura izvi zvokuti wakamuramba ndizvo here? Zvakaitika pamudzimai wangu zvakaitika pamudzimai wangu taigara timisana kuti tiri kubheri koko akangosviba mwoyo nezvakaita iye pane chikomba chaifona pafoni pake ndose ndakatomubvaira foni saka kubva ipapo neni ndakabva ndasviba mwoyo kusvika tabva kubheri takauya foni taingogara tichingonetana nyaya iyoyo kusvika iya tozokutaura yega pachena kuti azvikwadini taingodanana iwe usati waninga ndakatanga kudanana naye kuti isu patakazodanana ndakandagara ndine umwe kare saka havana kuzokwanisa kuramba saka ndakangobhuyikana neizvozvo ndauya kunozvo ndatanga kunetsana nevabereki vangu kuti vangu vasingatomboonani nevabereki vangu asi sigara padhuze asi nevabereki vangu vanga vasingataudzani. Saka iwe uri kuti wakarambana neuye here nyaya idzodzo? Ndakatozomuramba manje manje apa chikomba chake chandifonera pafoni chichindichaudha inini chindiudza kuti iwe siyana nemudzimai wangu. Imi mama ichokwadi here kuti mami nemunhu wamaifambidzana naye akaramba achifona imi madanana nemunhu? Pamusoro yedani munhu vandakafambidzana naye kare ndichiri kumberi ndobva ndasiyana naye. Uyu zvaari kutaura zvokuti zvonanzi pane munhu akafona pafoni pake handisi kuzviziva. Wakafambidzana naye murume uinaye here? Ndakanga ndisina murume. Ko haana kuzoramba achifona here wawanikwa? Haana kumboramba achifona. Ko uyo akazowana kupi ko yacho? Handisi kuziva kuti ko yakaiwana kuti nenda kuti munhu anenge asingachadi munhu saka anenge akuendera nyaya. Ko iwe pawakamuramba vabereki vake vari kupi? Vabereki vake vari kumazuva. Wakamuramba kunani? Ndakangomuramba tichigara tese kumba. Ko pawakamuroora kunani? Pamusoro wenyaya inini kuroora kumba kwavo kusamara. Saka uri kuramba munhu wausina kuroora? Pavombe basa renyiri hatidi kumbowestirwa time ii isu tiri kutoona kuti yazviturika yega iyi. Hakuna munhu anotora mwana womunhu wausina kuroora womuzvarisa wadaro womuramba futi imhosva. Saka inini kuramba kwandakamba ndasingadi kumurambe asi inini chakandirwadza chekuti chikomba chakafona chichindituka pafoni kodwa ine ndinaitori nayo. Uri right mwana wangu, ndiri kureva kuti mwana uyu haarambirwe kudare riri kwamupa mombe hakusiri kwaakaroorwa.
iwe wakamutora kuvabereki vake. Nyaya dzauri kutaura dzezvikomba idzi dzaifanira kunge dzakatombotongwa kudare kana kuti kumusha kwake akaziviswa kwaakaroorwa. Ndofunga pavombe vamboitaura tiri muno vachiti uyu mwana uyu wamauya naye akazvarwa ane vabereki, wai vabereki vacho vasikwa. Nhasi iwewe tagara newe so tiri kutonga vabereki havakuzive uri chikomba chiri kutorambawo chimwe chikombawo icho chiri kuda mwana uyu. So uri kuona kuti uri kuita zvausingadi ndezvauri kuita. Iwe uri chikomba hauna kuroora, uye afonawo chikomba futi. Saka ari right ndiani kuna naatezvara. Ndosaka wanzwa ndataura kuti tikadedza tezvara nhasi vanenge vachiti uyu chikomba ichi, wozonzi iwe ndochaburitsa mumwe wako wauri kubatsirana naye pamwana. Mese hapana akaroora. Saka hapana zvauri kuita mwanangu, uri kuricheka nerakagomara ipapo. Mwana mukomana padare kana wakuramba mukadzi padare imombe pamwana mukomana wega saka imombe mbiri. Pakuti uri kusurambiro mukadzi wako pamberi pedare zvaifanira kunge wakapedza uko ihwai. Wazinzwa zvataura ende hazvina kuperera apa. Mwana womunhu haafaniri kudhambiwa apa pasiri pawakamutora. Unofanira unomuratidza kuvabereki kuti ndakusiyirai mwana wenyu. Koitawo imwe nyaya icharipotwa kuno kwamupa mumba yeroora. Havazvizive vabereki izvo chikomba ndiwe. Handiti iwe ndiwakanotora mwana wekuvabereki ndobva wazotorerwa. Zvese zvazvisi mumaziso kuvabereki vedu. Zvakutoda iwe kusumuka nemunhu uyu woenda naye kwanaatezvara wotanga wambobhadhara uchikomba hwako upere, nekuti what you did ndozvakaita uyu futi. Saka nhasi uri kureva kuti isi tikufevhe iwe usingazikanwa nevabereki unofevhewa nepata. Izvozvi dare rino riri munhu harikwanisi kuti ubhadharwe iwewe nenyaya yekuti vabereki havatokuziva wakaba mwana. Akanosungwa munhu wakutaura waye akangofanana newe. Hamuna chamukabvisa. Atinzwe naiwe wakamubata nechikomba. Chikomba chakandifonera urgent kuti naye pana. Sikati kudii? Pindura mubvunza zvira zvemaudhiyo. Chikomba pachakafona icho chaitondishauta chisiyana nemudzimai wangu. Yaikaitika ndekuti ndakatumira grosari pamota dzichienda kudanana. Ndoandaisa meseji avo vari kudanana vachiri imamuru ndandiri kubasa ndokuvi ndoshanda kambani yedu basa ndaitopa chienda unotoni ndasvika muno mweni ndopa ndakatumira grosari mota dzimura kuti munisitire kumba tsapo. Saka zvisinei ndobva ndaisa meseji apo ndobva ndapinzwa chinzi wani urikudii nechikomba. Chikomba ndochanga chinoziva. Wakaziva sei kuti chikomba havazamai? Akazofona chikomba chii chakazofona nefoni yachina. Ukumba vanoganana nahasi musha mangwera Vakabuda musha mangu. Vakabuda musha mangu vakatoenda. Kwewe pawaiona chikomba ndiwanga waramba here? Anasati. Wakabuda sei? Ipo kwandizoda wakabuda sei. Unoona zvazvinoita nyaya dzakadai dzinoda kuuya kudaro uine concrete evidence kuti ndakabata. Mafoni aya maoda kutishandisa aya haana umbo hwakazara kwatiri. Uzi ifoni kai tinoda kuti ndabata waifanira kunyangira kusvika wanyatsoti dzvimu wako. Hatirambidze kuti kana uriwo ndiwe une mudzimaiwo kana aroorwa ngaite zvembayani asaite kumbomba kumbobadzi nekuti uyo wakasungirirwa kuvabereki varuziva ndiwe une mwana wavo uye achichamukurudzira kakuita zvezvikomba kaachizvichengetedza aite munhu kuti haroori anoroorwa. Saka iwe waifanira kunyatsobata chikomba kuti dzvi kwete zvefoni izvi zvekutaurana nefoni ingadai iri evidence asi wabva kunyatsobata
vantu vakaseta kuti ndaseta vanhu vanibatira ari mumba ameno adari mama ibata sei iyo chimwe chinogona kuitika pambo anogona kukipa shamwari yake chaichaiyo yofona ita pange chikomba zviuyo mira unzweni nekuti anenge nechikomba handina chero wangu ini kugara pamusha pana ndakatogara ndakambomirira munhu kubva 2024 ndo ndakangogarira kusvika iko zvino 2026 asati auya kumba kumba anongouya akauya zve 2 days 3 days zodzo tikatoti tifarewo asi bota anenge achidya hapana ishe kubva 2024 asi kudya bota hapana kana kutomuguma anotokurasira uko kana kutobuda kuna ndomata kumba kwamai vake ndokanotoenda ndopakaya paingouya woita noizi yako wodzokera kumba kwamai vake ndozvaaita chikomba chautaura kuti chikomba ndochekugwero haisiri ichi ndechekunoku chimwe tinotambiswa nhova nezvinhu zvisina basa wakoma iwambe wakabisore kana tsvagirei zvikomba zvamai hazvikombokuita matezvero kaendesa tsvagirei kuno chikomba ichi ndosaka wanzi chikomba kana mabasa hatikurudzire zvayo titaure kudaro neudzogerere mwana womunhu ndiwo watiri kuziva nhamo ikauya pamwana watenanga kwauyu uyu wako mabiya kwaurutaura hatimuzivi ende ndezvepafoni hauna kubata munhu kuti dzvi kwe makabuda sei musha kuzobuda kwandakaita mumba mavo akauya kumapasti 4 pachitanga ndipisira mumba ndokutiza kwandakaita nevanhu vangu neupenyu woiganda ngafutiri zisingatomboiti ane noizi kana kamwa doro apatombofaniki pamba musi wacho kana katomwa doro aiona bai ndokubuda kwandakaita mumba mavo ndikatsvaga uko kunopotera nawo kuti amai vandakapoterera vakaendawo kurwere sake vasina kukunda kuuya panavo ndakatonopotera pekugara kana murume muchiri kumuda here kana iye achiri kumuda ndati imimi muruda here murume ndinomuda hai iwe murume uda mukadzi takutambiswa bhora risina mweya muno bhora rechikweta saka wati uda ukazorambira mukadzi wako pano padare wambomupa shereni here kumashure kwesoko hai chaja iwainei iwaike yokuya uzodandira pamberi pamambo kusaina asi haumurambi usina kumudzorera kuvabereki vake usina chawakabvisa ndimatsotsi ari kuuraya nyika iri pachivanhu chedu wotora mwana womunhu womushandisa womba mhosva dzakawanda wanda hauna kudhirana ari maoko maka akafa so vabereki vanotakura bhokisi kunza pamba pako hauna chawakaita chinooneka kuchivanhu chedu nandizivi kuti atoramba ambodzere kuhamba paanenge afunga chengeta ndopaanounza kana vana munoenda kumaintenance kuda kumaintenance ivi kusabve kupisha make kusvika iye akutakura ikune kuchisa umauvaviri kana kuuraya idhomba ziyatapira kana waona chikomba chira munhu musha chinoiswa kumatare kumadzimambo choramba neuri wakatoyozumangara kuti saka mangara pandamai saka uyu haangavhaniri zvaarutaura hazvina vhaniri nokuti madefensive ari kuita kuti kana dai wakabata munhu waifanira kuuya akauripoti idzi nyaya dzako nyatsonyangira zvakanaka ubate munhu wakozwa naye kudai wamubata kuti tsvii pane zvinoda kuti ishandisa nemaevidence neusiri usade munhu vamwe vakagara pachicha ndomudzimai muri pano pane zvotiri kuchikaka kuchaji tezvara muita haachada munhu kwa muri kuti kudii pane pamabreka vamwe kusati kana tisangana madzimai tinosangana navo muroti pane kumusha kwavo ini kuya kwandatoita kuno ndatuti pamwe ake kuya kumba kwemunhu sezvauya mudare kudai achiti mudzimai vakachamuna so hatinambomuonawo kumusha kwavo pana kana zvakaya kuno apana chii saka tatouyawo kuti tenzesere naye ndizvere kuti kana iye akasika changodi iwe ungosumuka utoenda saizvozvo so tisina hatitozivani naye dare kana achikwanisa kutibetserawo kuti tizivane naye tiwane mataurirano atingaita naye
Iwo mama. Wakatora imbana here wari musikana one. Imbana. Ana wanaungana. Vake ega. Wazomupa vangani? 4. Asi vakui 2. Vanai? Mati kudiko mati chi mwana mukomana chi? Mwana mukomana mombe. Mombe iyo. Uyu mumwe kuti mombe dzangani? Dzambiri. Right. Asi kuda munhu kwako. Amanikidzwe. Ngatipeka damage yedu ane. Kukanganisa kwawaita mwana womunhu mombe imwe futi. Dzamba muchaja panodziye imwe pamombe. Saka kuti mombe dzako dzamombe 4. Damage yenguva yaumupedzera. Nedzevana vaviri. Asi pamombe dzevana hatisi kuti haumetene vana vako, zvekumetena vana vako zviri zvega. Izvi mombe mbiri idzi mombe dziri kuenda kunana papa. Muri kurimana baba muzvinzwa. Imombe dzakubvisa dziri kuenda kwamuri. Kuramba mwana wenyu waakaita. Saka dziri kuya rini? Mombe yega yega 300 US. Mombe dziri kuya rini idzi? Vashoma panenge 150 pamwedzi. Isingakwane mombe yacho. Ameno pamombe yanga kubhadhara uyu. Mombe 4. Kuramba mwana wakadzi yatezvara vari pa. Mudzimai wasina kuroora. Saka hanzi mombe 4. Pamombe 4 ati ndinokwanisa kupota ndibvisa pamwedzi 150. Ameno dare renyu kuti harinete kuteera here? Tinoneta zvatingadai tatoita sedare. Mombe 2 dzouya kupera kwemwedzi. Nhasi date ndiani? 19 kusvika musi wa19 July. Handiti towana $600 kana kuti mombe 2. Then kana tawana mombe 2 tozochikupai mukana wokuti pamwedzi imwe chete. Prazi wai yenyu arambira munhu pano. Wai yagara mutongo watinotoisa mudare wekutorambira munhu kuti arambira munhu inenge iri imwe wai. Atobisa gupuro. Hana kubvisa zvake. Tiri kumupa mhepo yekufema pamwe nedzokera nengadzo. Ndizvo zvotanga. Achiti ndafunga musi. Mune vana vangani? Vakamira sei? Ko makamboita here vamwe vana kusaidi? Saka haiwa vanobhadhara zvatataura musi wa19 July. Totarisira $600 pano kana kuti mombe 2. Why? Yedu 7 days kubva nhasi. 7 days. 7 days. Techitoida munhu wacho asati atosumuka. Right, next court. $100. Kana iripo ngaibude. Right, next court. Ngaipinde muniki. Ngaipinde.